God. Say. Hey, ndamboisa chii zvimaearphones neighbor wangu ari kumvuri zvake zvaari kuridza zviri kuita kanoise mbichana. Regai nditenge ndaita so. Ndazoisa hangu maearphones. Ndai 1 second guys. Kurisei. Zviri sei. Kure nefoni yangu saka ndida zveku ndida ku kuyaitoni nditenge ndoikira ndakutanga ndanhangirana ndafila kadzamba otherwise muri sei inini. Right. Tuone. No, ndakaisa maearphones guys saka munogara muri kundinzwa. Ndozomapfeka after ndapedza kufila katsamba kada kufila. Because uyu ndatya uyu macopyright neighbor wangu ari kuridza music yake munomu saka ndatya kuti maende kunozvinamwa nemacopyright saka yes, so yeah. Pamadiki manje zvokutotaura ndiri kuri saka muri seiko muriko kuti ndiende uku kumadziro kwandombogara varimo nhasi vari kuita noise isingaiti vadzoka mangwana mubhuroka vari kuenda kuchikoro saka vadzoka uku uri ukuwo uri kuridza music yemunomu saka ndatorega ndiise maearphones vakatabu kacho kadiki ndoita zvekudai so patanga nambopfeka zvandoita neapapo saka miraitione ndozvikwanisa kuita napo ndisere ukuko. Oya ndisa pandipedzi. I hope mavata zvakanaka. Sister loka chidunga kuri seiko kuri sei guys. Oh, I forgot. Happy New Month guys. Didn't happy August. It's but not August. So. Yes, 30 August. Right. Minute one. My earphones are going to record the phone changu. Vanangopedza kurekodha chiclip changu na vanangotita kutogara pano nekuti vanhu vacho nhasi vari pachiki nhasi vari kundidzosera kwandinda ndajaira kuita malive late ndisina noise saka nhasi haiwa iriti rationa kudai 1 second guys. 1 second. Okay, save. Kajuza zotori nemunhu pasi chamwari vakasaumira mushe wangu mei 1 second ndingopesa kuti zvandaita panapa. 1 second. 1 second. Oh my. What say? Hati mumbira kuti pamwe angasvika here nhasi takasisa kautanga
ndochinja time. Handisitori stable zvangu gako ndinzi ndiri zongoroshwa ndongoti but aiwa no zongorora chinji I think ndakuda kutoadopta kuita chirwaivi rochinja makala rwaivi runochinja makala. Kana une hembe yegirini rwaivi runoitawo girini, kana une hembe yeblue rwaivi runoitawo hembe yeblue. Ndasamboona rwaivi yakachinja. Rwaivi inoita kuita white here guys. Makamboionawo yakachinja kuita white? I know green, I know blue, but kuita white handizivi kuti ingakwanisa kuchinja white here. Chii guys, chitombondiudzewo why rwaivi ichikwanisa kuita automatically change according to hembe inenge iri pamberi payo. Why? Nditozvifunga right now Mozisa. Ndakambozvifunga pesa. Ndachida kutova tachiita kuti rwaivi inochinja, why ichichinja according to environment yainenge iri panguva iyoyo. Chii chinokonzeresa? Totozviverenga nhasi kuti why. Ndasina mbobvira ndazvifunga kana day one, ndazvifunga izvozvo izvi. Mirai guys, ndokupinai manje zvangu. I will pin you soon. Asi ndichikuyekereka itai muchindiudzawo kuti sei rwaivi ruchiekera. Ndakuzondoriseti hangu asida kumbohwawo kuti vanoziva sei rwaivi ruchichinja makala. Why? Paipai makati uyu makati inonzi chiko zita rayo ziya zita rayo. Makati mapopcorn inhau yecross pollination ndozvamakataura. Saka now rwaivi kana ruchichinja kuti green yellow yekera. Why ichidero? My lingoni, my everything, my lingono. Lingoni ka right. Pane musikana akambouya panapo uya asaka nyaya yeuyu mukanga utozira kamunzani kana ari free dakumboita kuti chipa vanhu guys zvinzvimbo pauyu pabhavhadheri ratikuya. Ndiani unogona kuimba guys? Uyu kumbe hangazviimbiri pabirthday rake guys. So who is the good singer anokwanisa kutiimbirawo guys? Help us. Ndiani anda kuvolunteer kuda kuzoimba? Ndatozvifunga right now. Ndiani anda kutipawo entertainment? Inini I can do it. Asida kutsvaga vamwe vanoti zviti vanogona kuimba vanoda kuuya kuzotiimbira guys. Ndiani anda kuzotiimbira? Guys, who wants to come and sing for us? Mashemarians guys. Ndiani anda? Oh my goodness, ndichiri ipapo guys. Kana kune munhu ndichazvitaura futi pekupedzisira, kana kune munhu anogona hake kuita zvekudesigna zvimaposta zvezve uri mushemarian zvako uchida kuti tipote tichasei tichishandisa uyu zvaunodhizaina zvezviya patinenge tichita kana mabirthday kana kuti zvimwe zvinhu zvezviya zvatochifunga kuti zviri special munoyekera, please ndibateiwo munhu kana uri mushemarian. Ndati uri mushemarian uchiuya pano futi uchauzoona. Saka ndavarozoguma ndanoti why don't I just look for someone mushemarian anouya panapa anogona maybe kuita zvekudhizaina opota zvake achitidhizainira oisawo nhamba dzake nemadetails ake. Vanhu vanenge vachida kuzoita uyu maposta avo naye vanongomufonera ipapo because mushemarian. That's it right? Tototanga kutomaketerana munomuyekera. Tida munhu anogona kudhizaina mauyu guys, anogona kudhizaina zvezvechi anogona kudhizaina zvemaposta zvezve like the poster, let's say poster ndakaisa pepe pauyu pathumbnail yangu ranhasi handitika ini ndikudawo mushemarian anogona kuita zvinhu zvezve guys. I shouldn't be looking for vamwe vanhu vari ukoko totanga kuvamaketera but pamwe munhu asikatomboziva kuti chii chinonzi Shema TV. Don't you think it's a good idea guys? Help me if I'm wrong. Ndiri wrong guys, mondicorrecta, but that's what I'm thinking kuti kana pane anogona zvake zvekudhizaina anouya oita sei otanga kuita ngirikini otidhizainirawo paipe patine uyu totanga kumumaketawo panapa. Saka if you are here hapana ari kundinzwa here zvandiri kutaura. Munhu wese ari kuita basa rokumhurisa adhimaya. Saka hamusi kundinzwa here zvandiri kutaura kuti ndiri kutsvagawo munhu ane kuita zvekugona zvokuti asi uri mushemarian uchionawo uchiuyawo uchitisapota panapa.
tisimudzirane isusu mashema yegei. Kazira basa unotsvaga munhu asikatombozivi kuti what is a Shema TV. Ya, ndakazvifunga nezuro nditsvaga munhu anoita sei, anogadzira poster. Ndakatotambura ndichitsvaga munhu anogadzira poster. Saka mai isusu saka stori zvenyu vanhu vaive unoyekera guys, munhu yeye anachigona anondiyekera hake. Kana uchidako zvokuti ndipota hangu ndichikuisira, unoisawo nhamba dzako, unoisawo hako uyu yako, utotanga kutoita sei, totanga kushandisa munhu yeye achitotipostira guys. Ndozvanda ndichifunga hangu. Hadziti kuzvinzwisa tigone. You guys, you know, serious. Hey, you're not serious, guys. You're not serious. Mirai guys, ndakutopedza. All right, let me do this. Kutopedza zvandakuita panapa. Ya, kana aripo zvake anoda, ndisi kumanikidza munhu, haikona kuzoti ndakamanikidza munhu, but ndeitongofunga hangu ina handizvigoni zvekudesign. I'll tell you the reason why I had to go all out of my comfort zone yekuita uyu. Zvandakazoita iyoyo, it was just something chekuti hapasina zvekuita. But rega nditange ndaisa ndozokuudzai kuti why ndakafunga izvezvo. And futi because nezuro takaunza Baba Benson Masawi namai Masawi. So for me, I feel like kuvaisa Baba Benson Baba Benson Masawi kungovaisawo here kupicture kungodeo. Ndakafila kunge it's a sign of disrespect if I do that. So ndakatambudzika, munhu achakazotondudza post akatozounza tatopa live, but ndakaita 5 hours ndichitsvaga munhu wechi anoti mina ndione kwanisai kupinda Baba Benson Masawi, pindai Budi Admire Mazani, pinda Budi Benson Masani, Budi Budi Benson Masawi na Budi Admire Mazani, pindai. You kumpi, there is 2% possibility yekuti anogona kuuya because ndamupa link akati zvoni haasi kumba, saka anogona kusati sei kusauya pano. So maybe I'll start with Admire chimbopinda because Admire ndakuenda kubasa guys. Saka Admire akangopinda akangoitawo the first 10 to 15 minutes oinda zvake. Yeah, ndisi kukuonai, bayai malingi guys. I can't see you. Clarice Hove, kana zvezve uyu unopinda, kana wanzani Clarice Hove, kana zvemaposter, sure contact me paShema TV uyu ku Instagram. I normally prefer ku Instagram, it's easy for me koko. Nyangwe kaenda kuma request dzimwe nguva ndinoita sei ndoiona. Yes. Tena akauya akanyora kuti winning team. Admire une rimwe device riri kuplaya kumashure. Ndiswedere padhuze. Chirandu. Masera seiku. Zvive. Dai. Chero. Kuti Benson zviri sei? Ndizvozvo zvekunyepera. Marara nokuswera sei? Ndasora ndakavata, ndakanyara zisingamboiti. Ndakanyara zuro. Ndakanyari. Ungakundeni naye ndinda ndakanyara manje. Hamuna kutobva matongoti muchibva papo makati zvekutosimudzirwa here kuti muinde unovata. Ndakabva ndanovata. And tell you what. Kana tiri ku comment section kwao.
tinenge tichingoda kungonakidzwa newe tichingoti come on Shero, bring us some laughter, bring us this and that, but yesterday ndakaona kuti no, you are a warrior. It requires a lot of effort and will kuti uite zvaunoita izvozvo, because pakaipa zvinorema. Saka keep it up. Thank you. Ko mai Masawu vari kupi? Iyi nhasi ndeyedu, hapana mai Masawu pana. Nditi kuti zvisi muzomhoresa. Vachauya zvavo uchavamhoresa later. All right. Admire would say. This time to go. Oh my God! Oh fine. Unoziva kuti chipo? Hazisi kumuda. Unoziva kuti chi? What I'm just thinking now, yeah. Imbondidropa inini ndozopinda later inini. Oh, what is it? That's how it was there. Imbondidrop. It's all. Oh my God. You say? Yeah? Oh my God, thank you. Finally, I get a compliment before the compliment to thank the Almighty message. Also, I thank the Shemarian comment section because yes. You see? Open. Really? Yeah, I'm open Chit. So now I think ndiyo chakukasa kurelease wovoyenda ndika because kuitira sazoita unfair tosara chitambara nana Budi Benson. Right. Yeah, sure. So ida kutaura pakuti how did you prepare for our quiz theme? That's what I want to talk about. Wovoyenda zvako. But I think ndichatanga taura side dzangu sezvo ndichitaurisa wozotaura hako handiti? Yeah, it's all good. So what happened is patikaronga pepemanira yayo ndikanamufonera admire ndikati ko admire sha saka tozvifambisa sei pauyu yedu. Inini I had my own idea kuti I think ndichafanira kunyora 20 questions kana kuti hamene chero questions hamene kuti mangani, then ndamanyora ndinomasubmita kuna Budi Benson. So I think ndichava comfortable kuti Budi Benson zvoreva kuti Budi brother. Saka that's the kind of respect isusu yatoita edu kwedu kwagutu. So Budi Benson ndobva waita sei, ndo ndafunga ndo zvandichaita ndovapa. But ndatomuti inini I think ndichanyora uyu angu questions ndomaisa kuna Budi Benson, then ndovapa nemaansa angu, iwo ndiwo auchabvunzwa from my side. For amai manje banditextira guys, apaina I was talking to you kwakuti textira kwakutiti ngatimaita sei kana text yacho pamwe inge yapinda sindasina kuiona but ndakazaiona late, then baita sei but no isusu I'm thinking kuti tinofanira kugadzira questions tomabatanidza questions aya tomaisa kuna Budi Benson. I'm like, how does that work? So I think by the time nikuda kuti difference yetime yeduka inini pandakange ndifanira kuvata ndakandasara ngati anoreva nhema iwe ndo ndatanga kucreate questions angu ndakati ndatoone 20 questions dzangu ndandanyarira ndati but sikadimangati uye uchimbomira kuti sei kusubmita questions kuna Budi Benson tozomaita pamwe chete kana abo bandaita sei bandamaita questions angu bandavata ndainchi questions and answers pekutanga ndo zvandakaita ndobva ndati right boss saka ndaimaita chimasenda kune imwe foni ndanyarira mangwana acho makuseni ndobva saka before ndavata before even admire anovata saka what are we gonna wear tomorrow? Guys, let me tell you, this guy is a snitch. And this is what snitch is going to do. Deceiver.
No, wakandirasisa kunonzi chii ndizvo ndisizvo. Yes, admire this time ndinakapinda busy guys. Let me tell you, admire akati saka topfeka chi blue or red. Ndikati red chindina, but maybe there's this other certain blue yandinoda, you like those. But atomti t-shirt yana ndakapfeka yega ndotambura kutsvagawo chihood rakadero. Saka ndona sese ndona ndichanotsvaga. That's what we agreed kuti ndichizoita the following day. Saka inini ndikuita sei ndiri kuti munhu tawirirana iye wantovata indasara nditoti ndakutanga kutovisualize. Guys, makamboona here kuti you can visualize chi kuti I think ndichange ndakabuda ndakapfeka jacket rangu, ndakapfeka hood rangu. Inini ndo zvandakatozovata ndaita sei ndakutanga kutovisualize. Ndakutanga kuvisualize pepe ndakapfeka chihood changu chiri chihombe chakadeo chideo musoro, bva ndatofunga hairstyle, but I think chihood ichi zvachinoita choda kuti nditore vhudzi rangu iri ndorisunga uku ndobva ndariita kunge chimickey mouse kind of, ndoita sei ndotongoita kana chifangi something like that. Ndo zvandakatanga kuona inini ndichizvivisualize. But ndafunga kuti saka manje kana uchiita zvakaita sezvimagame, zvakaita zvimaqwizi, muchiita magame, what would I wear? Obviously ndikati ndikapfeka skate, I cannot wear a skate. So ndoita sei, I think I'll just probably go for my shorts angu, panyangwe vanhu vakasazviona, but ndoda kungopinda that mode yekuti ndakapfeka mashorts nekahudi kangu, ndobva ndaita sei kana ndipfeka tumatenesi. Ndo zvanga ndichitovisualize nditoti ndo zvandinoda kuluka like paquiz, ndichiita sei kagame. Ona ndakadaiwo soka Mickey Mouse angu ndakata fangi zvimwe zvakarembera tapedza kuvisualize pepe. But ndamboti kuti matights, ndikati matights it's no, I think this thing choda mashorts. Kana totifunga zvimashorts ndikati akunovhura mamonaka angu, ndakunovhundunyura zvimashorts zangu zvirimomo. Ndoita sei ndobva ndarova live ndakanasa kurova kuti ndakaprepare. Nyangwe ndikazodii hamene kokobva ndo mood yandaida. And I think many people they don't know that side of me rangu iroro. Saka ndo zvandanga ndakaprepare kuti nhasi ndichange ndichinakidzwa paquiz. Waona manje ndobva ndaita sei ndikati kana nikirikini yokubva saka uyu akandovata tawirirana but boba ndati koona reblueri but handina keinini manje ketokuti I've got this at the top dark blue, but sezvo uchida kuitawo blue I think chanoita because ndanambomuti ndine uyiye asadhumai woka admire unowachisa vanhu uri murambi unonzi tipo ndikutsvaga wedzi racho nekuti unonzi haizoti ndoti muri ukasi because iwewo ndakakuti formal here kana kuti semi watiti no I think zvimahood wandisimbisa kwakuti mahood ndikati alright I don't have that, so what I'll probably do is inini ndakutomukira ndakutoita kuti kunotsvaga jacket. But now the problem yakava pakuti I didn't remember kuti kune kwatakaona zikumarket zihombe rine maziku-jacket nani stop. I didn't remember. Mamwe inini andani nawo ese there's a more yandinoenda yandaienda kuti saka vane season yekuti vanomabvisa ose. Kana vamabvisa ose hauchatombooni majaketi iwo anomirira kuti adzoke munguva yewinter. Right now kuno kwaisi winter, right now kuno tutori murainy season kukutonaya. Saka unongochiona zvakaita sema-raincoats, maumbrella uyezve nemauniform evana vesikoro because vanhu vakanoka chise kuvhura chikoro. Ndikaenda kumovuka ndototambisa tumari twangu ndikutoziva ndatoti kuna uyu I remember kuti nyasha pane shop yakati ndokwarotenga majaketi ako hereko. Ndafonera guys, nyasha anongokwana pese pese. Ipapa arakatongokwana from Norway guys. Nyasha aya ndikataka kumufonera guys. Yeti nyasha taura kuti zvini kwawakanditi majaketi ndekupi? Akati I don't remember. I'm like, oh, you don't remember how? Isu takafamba tese ukatoti ndiko kwaunotenga here kunoko. Mai mwana ndobva ndaita sei ndobva azongofunga bhandiudza twakati ndati bo ndaita sei ndobva but plan yakaika ndekuti ndakamuka a little bit late 4 I think. Saka ndakamuka ndicha sei ndokubva ndatokuenda ikoko. Lucky enough kwakavhurwa dho kwainaya, but ndisati ndoenda kuyakuya but atafuti another uyu conference nani admire ndamuti saka toita sei maquestions angu ndinawo ndoita sei ndoendesa yakauti ndoita sei, what should I do? Because pekutanga structure ndandagadzira nemaquestions angu anga rekuti ndinoti ndikabva baba Benson vanozoti chii vasaita confusion. Question yacho inenge neanswer, question yacho inenge neanswer, ndo yange iri yekutanga vati zvinogona kuconfusa plus zvanga zviri haphazard. Then ndikati saka kuti ndiite document racho handizoo ndoriita sei mulaptop but hatinoonera nhemeyo uyu manje chinzwai admire manje I think anga a little bit reluctant
ndozvandakanotice. As usual, very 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 reluctant. Indavati ndapedza maquestions angu guys, dude haana kana question, haana kana question. Ndakutoti alright, saka toita mangani, akati hameno mangani, ndikati hameno bhambo maybe babhesani vaita sei vanogona kuzouyawo neavo nyangwe kuitira kuti tichinyatsobuda quiz zvakanaka-naka. Ndikati alright bho haana problem nazvo. Then tati alright, but do you think kuti I don't know kuti takaagree sei kuti tiitewo 10 atinenge tingotaura in general in random pasina ari kupuhwa maanswer, ndo zvakaitika. But tangautaura yekuti achazokuti handichatobombazivi kuti ndaapachoni, ataiti haingaita here haingaita here, kuva kuti tive sensitive. Pane zvimwe zvokuti hazvita sei hazvizofaniri kuvhunzwa zvapo pamhepo. So ndo zvatakaitira mamwe acho 10 kuti tiva tiri paagreement. Then 20 angu 20 ake. Ini ndatanga futi kunyora questions angu aya ndagadzira kadocument, ndo ndagadzira neaya ndaita 30 ndati ako guys admin ndoita kuti how far guys, ndipe maquestions amai kuzoti ndichine 8. Is that difficult kunyora maquestions kuti do you like spaghetti, do you like chakati chete izvichakumisa kuti chichipa alright wapedza wenzi maybe ndane mamwe 3 ndiyo. I don't even know kuti waita research yei. I think ndopo wakazobudaiwo nethat question yandakazoriga. I think because waitatarika ina ndinazomboona nguva yekunyatsa kuti ndiite zvese because apa ndakuda kugadzira lingi, apa ndakuda kugadzira chakati. Now at the same time uyu hatina maquestions, haana maquestions, ndasiya ndanyora 10 angu 10 aya tawirirana kuti 10 aya. No, andikati hapana munhu akuita sei akufanira kupara munhu anza nemunhu ndaazvionere ega. Kana waruza kana wahwina that's it. 20 angu ndikati 20 angu ndichakuratidza kuti usadzokoredze maquestions seandinawo. Bho ndandabvisa chinyi, ndatobvisa zvese mao ndakazomupa iri document so that anoona same nerandakatumira Budhimasawi the first one. Ndatombogara ndisina kuita sei kuvapa the last 20 questions because ndada kuti averenge asadzokorodze. Bho pepe takaonesa kuti ndipe maquestions uchiri kuitika guys. Ndibva ndati aiwa inini handina jaketi, ndikumuka pepe uyo anga atoenda kushopping yake atonitenga. Ndikati kuti one wazodii jaketi, zvikanzi ndazotenga. Ndashaiwa jaketi ndashaiwa hudi reblue. Apa ndatofonera chitukutuku kuti chiyezonditora ndimanye pamaketi guys. Ndakati wazoshaiwa hudi saka uri kuti chiiwo, zvikanzi handichapfeke hudi ndazowana rimwe. Ndikati rakaita sei, zvikandaona renavy blue. Ndikati zvanziva ndikuratidzi. Ndikuona jaketi ndikati iblack gay. Guys, totally different. Ndikati what happened nehood zochiro wakavata wati zvinonzi hood chichaitika. Ndaishaiwa kwangu. Actually at first wakanditi kwangu sina ndashaiwa, ndazongoita settle for this one. Ichakona ndikati ndikuita kunge semi formal gechi. Alright, kana uri kupfekero the blue thing chacho chiri kupi chatakavata tichitaurirana chiripi. Ndobva ndati kana you know what, iwoka munhu iwoka because ndichatotsvaga chimwe chinhu chisiri icho. Ini nabva kanditi hudhi ini ndanditori light blue rangu ndo randaida. Kamanje kana wakupfeka chakata sina hudhi, ini ndozopfeka chihudhi hazvimeke sense one iwo zvo zvaungati agriya. Mai mwana apa adhimai anoteerera zvikanzi vanhu kucomment section vati tofanira kupfeka zvakapa takafanana. Iwo wakanondirasisa guys, how can you do that? Admire iwo kuti hanzi tanzi alright we zvakafanana alright bo ndaagriya for the first time ndaiagriya ndasingaiti nharo ndikati fine cool ndakunoti ndinotenga chekera iwo ndotenga chinhu ini kwandiri masangu chandiri cheblack ndo zvandakaona. Sasikeyo kana utora cheblack blue yacho saka ichabuda papi zvandinochapfeka cheblue mukati. Ndikati alright hazvina kushata. Ndaenda kupi, ndaenda kumarket ndikati wangu amene kuti cheta mahours mangani apa paguys sorry hawose kurongoka mira kuti ndakafamba naye mwana akaenda kunochuza pakunochuza chiveidzama rakaitika kajuzi kana ndakapfeka nezuro keke ndakakaona ngati blue iyo I think iri nani ba uyu anati karibo ndokapfeka nei handina chekupfekesa ndikototsvaga chitopu chekupfekesa chinhu ichi guys. Pandachinoreva nemhamba ndachisiya ndikati but handichidi because chakanyorwa gore rakanzi hamene kuti iroro lebho ranga richina handitizivi lebho rachoni vagansiya something like that. Lebho iwe admire
Balenciaga or something. Brazil. Just a Balenciaga or something. Bo. Ndobva wandinyengera zvanzitori lebho ndikati lebho kumusika ukaita seuyoyo kuno kuzimaketi rakangota mudhadhadha rogoita lebho sei ndikati hakuna zvinhu zvakadero hakuna kuda kundinyengera ndachisiya ndakachisiya ndikati kana ndinyengerwa nzanzi lebho kune lebho ringabhuya rikazikwa munomuyekera muno muzidhadhadha reekera rakadai kana ndokusiya ndokutanga kufamba ndakainda gaisi ndikabvira ndikaenda ndikabvira ndikatoti iwe vanhu vachatofunga kuti pamwe ndiri kutsvaga kuda kuba pano pamaketi pano nokuti ndikushayiwa ndaona ichocho chijuzi ndaona futi chimwe changa ndaida chipoloneck ndo chandaida chiri chipoloneck pachine design zvinopenya penya pamberi apa ndo chandaida ndova ndachishayiwa ndikati kana noreva nhemaiwo ndandamboona kuti chimwe ndikati akana icha chiti ndobva chi amati ko checha changu asiya hachisina nani ndikati chisina nani but ndochipfeka nei ndobva ndatanga kupa maexcuses ekuti inini ndikati inini chi iyoyo Balenciaga yacho iyoyo chikuita sechicardigan chekuhigh school ndikati chikuita sechicardigan chekuhigh school angambopfeki chicardigan chekuhigh school chamwari ndatova mustudent kapana handisi kunyatsa kuchipiwa but chakanaka ini bandati I think ichi ndinoda chimwe chijuzi handikuona chandakapfeka chinechi ndachiona saka chachiri sure kwechibalenciaga chacho ichocho ndobva ndati ndobva ndati I think ndada ichi icho chandakapfeka chinechi ndo chandakati chadiwo chako ichocho chikuita sechicardigan chekuhigh school ndada ichi ndozvandakaita manje ndobva handiti chitaura chacho zvauri kuda ndikandisika ndozochipfeka nei but unongonai mutamba ndikati kana ndikarega kutora chinhu ichi kaichi anhu maachagara kuti ndamuita rebellious race ngaite sei ndisaita murebellion nditore chinhu ichi ndobva ndachitora ndachitenga asi manje choko chachiro ndechekuti mwoyo wangu haungosingachide ndobva ndachitora ndachiti kana ndachega nditsvage chemukati ndoita sei ndotsvaga chipi ndakakwira nekudzika mei mwana uyu ndobva ndaita sei ndobva ndazotsvaka chimwe chitopu changa chiri cheekerapo ndobva atanga handizotongoda kuenda ndikati hautoindizve unogoita sei iwe uriwo wanotenga chinhu chisiri icho watenga chinhu chisiri nokuti iwoka dei inini ndaita sei wangwasitika kuhudhika ndaitosvika ndototenga chihudhi chechi nekuti nditodzokera kumba iyokozvizvi wakutoita sei wakundipinza bhizi kuti nditsvage chinhu choda kuti asakakumeta newe apo mai mwana ndikati ndatanga kumusvotesa ndikati mira ndichikuratidze mahudha ndiri kuona kuno ndakangokuti ilight blue every row ranga rakazara malight blue jackets iwayo ndikati one mahudha esaya akazara munomu izvizvi ndatopedza ndatienda kumba izvi takuita sei ndakutamba chamuta vanhu ava muno uyo munhu wetukutuku uri kungonditeera tingoridza kuti chinhu chake cheche kuti chamwari wanonoka chibuda ndobva ndobva handichinonotenga hembe guys it's not like that guys dzimwe hembe dzamunoona dzeziya musatombofunga kuti ndinoita $5 ka zvinenge zvakati ndinofanira kumaketi kwatinoziva isusu kunenge kuchitengeswa tuhembe twakachipa handimbozoindi definitely handingamboindi unotenga hembe ye$50 ka ndinoiwa nepi mari yacho kana ichiitira $3 ndinochitenga but handingati angozvijuisa zviro zvaita $3 asi kune imwe siketi yandakambotenga $2 takaenda kubhero yanga isiri part of function asi kaenda kubhero but ipapa pandotevera papa ndofanira kuti ndaitoda kutombonoona kuti handikwanisi kuwana kuenda kubhero here kuti ndimbonotsvaga masiketi anoita kuti ndipfeke pauyu pabirthday rakumbi ndinoda kutombonotarisa wanotengesa mabhero akanaka asingamboiti asi anenge achiita $2 kana $1 unomawana kuno zvakare ndokubva ndaekera ndadii pepe ndobva ndatoti ichi ndobva ndazoona chimwe chinhu chemukati cheche ndokubva ndatoti ndakutotora chino chamwana but ka mwoyo wangu uri kuda kajuzi aka ndandakasiyaka ndikati mwoyo wangu uri kuda kajuzi keke but zvakaoma hazvo ndobva ndaita sei ndikati too late uyo bandaita sei bandatanga kumhanya nekuti chidzokera nekuseri memwe nekuti munhu wetukutuku anga achindimirira manje pamberi peshopi ndikati unoreva nhemewe bosi ndikabuda ndakadaika vanhu munyuma vana pesha vanotsamwa kutopopotera futi havana kana basa nazvo kana kutoramwa oinda osiya futi mari yacho ndikati no ininika ndikaenda nepamberi apa bosi inzi mushopu ari kundiona so ndotoita
ini ndakufanira kunotsvaga mukoto wokuti ndinofundira neimwe shopo iwe ndikanoona vanhema ndingotora chipisi cheche ndichidabva ndabata mari kuti azvione kuti ndinobhadhara tadewo so ndakabata mari danobhadhara panamuona achida kuita furi yake panangomona achideo ini sipidi nemo mumukoto ndichidzokera nekuseri memwana kuti ndinotsvaga imwe shopu yacho bhozi dzinenge dzingori mazimu dhadhadhadha emazishopu memwana ndikati kana chijuzi changu ndikutochida ina ndikatengesa chijuzi chachuzwa naadmire ndo changa chida icho ndikati maybe pandosvika ndinofanira kuteka chijuzi chinechi but still iye achuza ichi ini ndachuza ichi ndozonoona ndakomba pane kuti ndichiregrete kuti pamwe dai ndatenga chinhu chacha chebhuru chacha ndozoita se pamwe chaizonetsa kundifita ndikati unoreva nhema ndokuenda pane uya apa mushopu make manga mune mbwa manga mune mbwa mbanata vari pika ndirimo mukati memuyendo mnatizoni ndikuda juzi ndobva ati bhazi ndisambwa dzedza dziri pamberi pejuzi pacho ndopa dzanga dzakavata kuti ini ndirizoenda murwo iroro ndaifanira kutanyanga mbwa idzodzo ndikati unoreva nhema guys unyesha ari kundifumura guys ndikatoreva nhema ndoda chijuzi chocho ndakangotangwanisa ngomuti ndakatarisa apa zuro ngona ndakatarisa ana unombochiedza handina because ini ndo chandaida vanhu anga achuza chikadhikeni chake inini chikadhikeni ndanga ndisingachidi ndikati bho ndika1 ndini uyu ndasina chijuzi changu ndauya ndati usatombokata zvako because iwe wati ukichiza ndakuta sei ndakuda kutisi ndabva naina unozvizama ndoti zviri kubuda here ndakati oraiti paskeze ndati oraiti ndinozama ndobvunza kuti ko zvakadai zvobuda sei abva ati ase achuza nezuro handikunyeba pamberi pemabheki angu andakatarira nokuti ndakazombonzi usasuweka unoita sei unoita disrespect saka pamberi pemabheki angu andakatarira right now chokwadi chanezuro outfit yanezuro yakachuzwa naadmire ndochokwadi chaichecho akanyatsochuza iyoyo kuti izvi zvinenge zvabuda zvakadaiwo kuti abho no problem handidi this time ndakuta mwana akanaka ndida kuteerera but andoziva 150% sure dai nyasha aripo ndaigona kukudhisifa that much I know because zaizoitika ndezvekuti ndaizoti ndazvipfeka ndoti naiwe nyasha zvabuda here kana zvibuda zvinenge ndati zvisi tainyengerana ndotozviziva tainyengerana taitonyengerana chete zvisingatomboiti ndaikuvekera zvangu ndaikurasisa ndobva ndati arigandita sei ndingozvipfeka zvakadero asi chimwe chacho ndandasiya chinzwai manje dhirama rakazoitika admire pane katopu kako kaya kandakati ndatenga kaya kudhara vandati ko gandibokuradza imwe topu imwe yandinayo ndopfeka nekasiketi kegreen aka katoni zvobudera chinzwai guys ndobva ati that thing is very nice chakanaka zvisingamboiti ende dai pasina kuti inzwai manje kungwara kwaakaita hanzi dai pasina kuti chando chiriko I think it was good kuti uite go for this top worega kupfeka kabhalanchi yajuzi kakadhikeni kake nechitopu chinopenya penya chadani nacho cheche and I'm like what urevesi izvinhu izvozvo zviri kutozopfekwa uri kundiudza kuti chiiwe ndikati iwe ndabuda munomu ndichienda kumaketi ndikanaiwa nemvura kuti asendichairwa nezvimvura mabwe ndichienda kokoko ndikanobuda ku7 kwanasingadi kuinda ndikanojuruja zvimari sanga ndinazvo kuti ndikwanise kunoita sei kunotenga kajaketi kanoenderana nekako apo number 1 wandidhisifa wapedza kundidhisifa unotenga jaketi rekuti asere black number 2 wakati hood hapasina hood number 3 ini ndakunotenga iyo bhalenchi yakadhikeni rehigh school ndonotenga futi nechibhodi topu chacho chemukati kuti zviindirane tameta zvese tachuza tese kunditi it was good kuti upfeke ichi changa chiri muwardrobe mangu ndikati wanguka I'm not gonna joke with you don't ever tatokwana izvozvo ndiri kupfeka zvandaina unoti sei kunotenga because ndiri kureva nhema ndaifamba ndichitasendichatukwa nemunhu wechituku ndichinzvenga bodo hazvigoni ndiri kuzvipfeka izvozvo ndikati wega uri uchifara vanhu vasi kuchifarira chanandasiya ina ngambobudi murumu munomu ndosiya chinhu chiri muwardrobe ndasiya chinhu chiri muwardrobe wondiudza kuti chiri muwardrobe it was gonna be looking sharp and nice kana ichi chindotopfeka izvo ndondotokewa ndakaita zvezve ndakazvipfeka zveginde ndika ndikutozvipfeka ndobva ndapfeka izvezvo that's what happened topi yeye akati akafarira akati kunai ndakamboda kuipfeka nhasi akati no
ndikujadzirei, let me wear kajuzi kangu kandaita sei kandakachuzawo futi because iye ndakapfeka zvakachuza soro ini ndikupfekawo chandakachuza ndega inini. That's what happened panyaya majuzi chete. So yeah, that's basically it panyaya. Then imwe yekupedzisa I think yakazoita pamaquestions atikazoita takazongomabatanidza ese ari 50 akina uyu but amabatanidza maanswers but asakomba tati maanswers chi because ndimasavaiti please musaite semusaudza nemaanswer kuti kati no I don't want to do that because hazvizonakidze zvazonakidza sei inches amaansa ani admire hazvimake sense ona saka bheta ndingotadza ndita sei ndichienda ndichita hangu there is a possibility kwandisi zvangu ndaiva ne99 possibility chances or rate yekuti ndaiziva kuti ndikuruza hangu against admire. I knew zvangu kuti ndinotaura zvangu zvanoenda kusouth east apa pandaiziva and I didn't even care because tipakunakirwa. Then that's what happened pandagadzirwa maanza angu bandapa iyewo I don't know kuti akazvifambisa sei ikokoko. That's yeah, ndo zvakaitika. Then pane yekuti paposta zvakaitika zvokuti paposta I think ndogona kuzotaura kuti Masau vauya chitaura pako then toda kudlisa woenda. Yeah. Mashemarians maswera sei. Tunoza zvakaitika patakapedza kuita kopa pa iwo rangarira kuti uri pa live papa wakatoda kutaura namudhara. Ndobva tatiraya kuita conference call namudhara vakati vari busy. Ini ndichipedza newe ndichiti ndimurara nditese vanobva vachiti vave free manje. Saka mudhara vakazenge vachitondigara bhamba. Tinofanirwa kusvika vatofanira kutotanga kutombotora madrinks avo nene. Sikanziwo ndakatokumirira ndachatoita kuti ndidrive saka unofanirwa kutombouya. Otomboita kuti ndotenga rimwe bhiya. Kana it's alright ndokupika mudhara ndoenda nemi. Sani pandakaenda kumoo manje. Type hood yandakasangana nawo. Ndina nambomafarira. Ndakangozvibvunza kuti is it gonna be worth it kutenga chinhu chekuti ndongopfeka once ndokanda. Mamwe acho anga ari ma-fleece type nene, but specifically ndaitsvaga something chenavy and ndakandine type yemitupo yandaida. Ndobva ndaishaya ndakatoenda panearest mall kuti ndigozoenda kwamudhara. Saka ndakazokudza mahood namashaya. That's why I opted for that jersey. It's navy, it's not black actually. It's navy. And ipo pakanga kuti pa blue ndikati it's alright ndogona kuzotsvaga imwe shade yeblue since this one is way darker sekutaura kwauri kuita. That's how ndakazosvika pakuchoose that jersey. Handina kusnitcha kana kutazisa vanhu but zvandakanosanganawo nazvo kumashops ndo zvazvakangodawo. And dai kuri kuti iwo wanga usina kurara kandakambokupinzawo bhizi rako rekuti unobva warova vhidhiyo ko uchiriona. Kana newe waigona kutozopedzisira waora moyo because type yemahudhi acho no. Mamwewo andakaona which were quite good angazonyanya maprizes acho. I wasn't willing kuita part with any figure iri beyond 150 because yanga yave mitupo chaichayo yaitodeedzera zvekutodaro. Then pama questions wese ndakachizoenda kuna mudhara manje ndabva kumoo. Ndokusvika ndokurovesa wasadza nemabhonzo takamirira kutaura newe paya. Nekutomboridziswa marecords yawo chaiwo. Vane radio yavo inoplaya marecords. Ndokuzobvapo kuuya mudhara ndosaka ndakazoya navo kabhozi tatakangomirira kuti iwo umuke utaure navo bhozi vanga vakutoti saka munozoti ndite sei bhozi watichi aroda kutaura neni. Mabhiya vatosvikawo vachibva basa vakanditi mudhara shero auda kutaura nemi. Ndosaka ndakazoya navo padheni. Iwewe padheni wanga wakumhanya futi nemaerrands ekumoo. Mudhara vakangostika vakamirira ino wakandigara bhamba tiri pavhidhiyo ko uchitenga uchiita sei. Apa maquestions handisati ndambodrafta kana 1. Kuti ndikukatise foni futi wongo wakatonidzvanya ona kuti hapana zvandaita ona. Apa ndiri kunyatsoziva kuti paunongopedza kuti zvako zvaita unenge wandibatira demo nenyaya yemaquestions but hauzombotarise kuti chii ndiwo futi wanga wakandidzvanya. Then ndobva ndachizotanga
ndakatombofunga kuti time ndataura newe ndakatombokanda messages kuvanhu kuti chimbondipa idea yema-questions andingabvunzawo ndichiti pamwe vanogona kungotibatsira pandopedza kutaura newe zvinenge zviri nani. Wese vanhu vacho vaitotaura kuti hatina kana idea tsano iyi motozvuva mega ingoitambai takatomirira tichipedza taida kutaura futi namhofu paconference. Before paconference ndo pandanga ndava nechi ndandava mu8 or something but ndane less than 10 ndobva watounza iwayo wacho uchigadzira mamwe pandiri kuti ndakukandira 8 ndichiti ndiri kufunga mamwe uri kuti ndatopedza kuti copy and paste kanda mamwe chiro wacho zvanenge kutoshandisa nemagetsi ini nditori blank questions akandipinza busy because ndandisana then time yatakazitaura navamasawu iyaye ipapo ndo pandakakurova jekiseri mani ando watoshamisika ndakutotaura kuna mhofu kuti inini maanswers angu ndiri kutokombaila as we speak right now because ndaziva kuti yawaifamba nayo ka ndakatoti bheta ndingogara ndatopindira kumaanswers zvokuti time yakapera yatakapedza kutaura namhofu ndokungana ndatova kumaansa ekumanamba ma40s handinamboita nguva yakareba ndichitopedza ndichitosubmit ndobva ndatorara because ndandazvipa kuti ndoda kuti ndirare about at least 2 hours ndozomukira live. Chimwe chii chandingave ndajamba I don't know. Ameno pane pamwe uchiti pandakakurasisa ndipapi pamwe pandakakurasisa panyaya yehembe ndipo wakandirasisa zvingaite pakundidya ndaiziva kuti uchandidya zvako. That one it was a fact for me. Hangu ndaiziva but ndaida kutomiramira kuti ndimboona kuti ndinokusaiziwo kusvika papi. Ndaida kuti ndakatozvigadzirira but ndaiziva hangu kuti ndogona kuzivisa because it's easy. Ndaiziva kuti ndogona kuzava kuti it's easy kuti unochiriitira ndichitaura most of the stories dzangu dzandakataura kubva kare, so ndakazama kuti kuda kudivhita. Then at the same time kuti iwewo manje it was gonna be very difficult for me to know iwewo like ndichiri ipapo ndandakanganwa iwe wakagadzira maanswers. Zvandakazoita manje ndezvekuti pamaanswers ndakuona kuti time ndakuresa against time because kugadzira lingi ka ungogadzira lingi ungoti ndakutotanga kugadzira lingi rera ndinozoisa paYouTube ka because ndiri nemasteps andinoita, saka it takes a little bit of time yangu kuti ndigasise kugadzira lingi. But before ndagadzira lingi I wanted a poster. Ndise vamasaupindai tova ndangozvipedza ipapo yaya yekupedzisa because inogona kupinza vamasau. Vamasau ipindai mune lingi here vamasau and Masawi kana muchine lingi renyu riye pindai amasawi budi masawi. For Kumpi, it might be difficult for him to come because I think he's busy right now. And anga siri kumba. Budi masawi, there is the link kana muripo budi masawi. Because zvakaita pama answers ndezvekuti inini ka link ndasina kugadzira. Normally kana ndicha live ndinowanzo kugadzira link at least 5 to 6 hours before the live stream. That's what I do. So now zvakuitika pandezvekuti anigirikini ndakabva ndati no, should I just do a poster rakangodero like zvandobveta zvongotora zvangu ndichita ndega because pane magadzira ndomaita ndozodidididi. Saka bva ndati no, zvinozoita here. So ndakagara pasi bva ndafunga kuti ndingakwanisa yes kuisa budi masawi vatanzi ndariona izvoda budi masawi varipo kuzozviti sei wazviti winning team ndasikamirira ndingiri budi masawi sei wazviti uri winning team kudero sei wanyora zita rekuti winning team maresults aripo wana akabuda nezvo. Anyway, pane question yandakakutrika. I knew kuti iyo because ndandambokupawo mapeni anga akawanda ama open check anga akawanda. Nonga kana comment section inogona yakambodhiniwa kuti muchinda ari kutengesa game. Saka ndakakutwistira pa question yekuti close kwandiri. You were right kuti muchembero wangu ka
is more close. Admire uri kubreaka. Admire. Watch break. Onachiti pama-questions aya pane mamwe andakanga ndakupawo mapeni andakangosiya ari ma-open check andaiziva kuti it's gonna be easy for you. Then ndobva ndakutrika pane kuti ari close kwandiri ndiani. And ini ndaiziva kuti it's gonna be easy because ndine mubereki one nemasiblings. It's unlike iwe kuti ndotanga mboti isit undara isit moms. Ndobva ndangoichinja ndikati shere anoziva kuti most of the time even pamudeto waiziva kuti muchembere wangu wakatombouya vakaita sei vakapinda mubox vakaita sei ngati chero anotozviziva kuti namuchembere tiri so close. Ndobva ndakutrika ndobva ndanogadzika ango paanswer ndikaziva kuti kana dzingave 2 points kana 5 points hauko. But ndosaka ndakashamisika. In reality you were right. Yes, I was right because even after me ndikudzei kuti Benson ndakaenda kunomugrilla munhu afterlife kuti iwe why waita answer kuti ango because iwewe kubva kumalive kubva kumudhito I remember you even dzimwe nyaya dzimwe in general ukataura neni the person anenge ari pamberi pako kazhinji kacho ndimai vako saka iwewe ureiti ndobva ndatanga kucalculata kuti naango ndakatorwadziwa because ndaiti why azoti ango mugirikini because ndandaisagara pasi vandaona kuti mai obvious but ndati ango ka uku kundekatasati ane mayezi mangana achigara kuozi vandati 3 years saka haukamuvozonzi ndo the closest mai vake ndo vanogara kuti mai zvinhu zvizhinji ndikamubvunza kuti what happened iwe uchindiexplainira kuti sei why the answer yours nakule tiri so close. I know muri close. Someone aigona kutonifonera more than 2 hours tichitotaura zvekutodaro. But yeah, you were right. Answer yako chaichai in reality yawe bo. But pa answer sheet wanga wakadzva. Saka it was intentional. Munoti chii budi masawo munoti chii nazvo. Saka munhu yagara ko itsotsika. Munhu agara itsotsika. Right. Let's take it this way. Ndinompa answer inini handiti. Answer here. Irimo munhu mu inbox make ku WhatsApp. He doesn't answer back. Saka aitotambisa iwewe neni front. Hausinyatsondinzwa mushe. Mene kuti sei iri ngandichinje mabundles ndiendese kuuyu. Maybe uyu yangu inini. Mofu answer yenyaya yakachirega ndichikuudzai chokwadi manje. Nezuro ndaida hangu kungoplaya like it. Answer yenyu ndakaiona. But I felt like muri kuda kundideceive. Why? No, you guys chimbodonai donai mudzoke. Mene ndikudonedzei mudzoke. I don't know because handisi kunzwaini. Ndikati so mudzoke futi. Asi kutombonzwika ndikunzwa maziko echoes asingaite. Ndatesa nekudhata chaiko but handisi kunzwaini. Dzokei futi. Iwe bateka chakubata. And we need a disclosure. All right. Admire? Yes. Okay. Mira budi masa ndawa chidzoka. Ndachinja nyaya kuti ango namoms. Ndachinja ndikesa kumabundles. Saka waiya kuita zikusaundi zvakadere iko zvinezvi. Chii chaitika? Ndaisa mabundles right now. Sorry. Taurai tizoburi masawo. Wanzi network yangu. Wakundinzwa? Ndikuzwa but I think vamwe vari kukunzwai saka maybe ndikusaidi kwangu ndiramba henyu muchitaura. Kana kuti ndoisa kanhingiriro kangu. Hamurunzwikwa zvakanaka. Ndikunzwika zvakanaka. Munenge network kuside kwashero. All right. Ndachiti answer yenyu mofuka. Ndakaitarisa ndikati no, iyi answer ndeye kuda kundirasisa apa pari kunzi pari kugadzikwa mapoints million.
panyaya yemotivation ka ndakatarisa ndikati line of business kana kuti zvaita mudhara ka zviri totally different from zvinoita share. Dai manga makauya makandigadzikira kana kuti makati anza ndimai Chisamba mai ndaigona kungosvika ndichikanda. Dai makangotaura anyone anoita kana zvema-talk shows ndaigona kungoigamuchira anza imba ndakatoti hamufu kana varoda kundikanda musango. Ndobva animaona ndakatoya pazasi pemessage yenyu before kupinda mulive ndikatoti thanks so much. Ndamuka macho. Ndakairamba ndati kana hazvigoni hakuna motivation for mudhara. wakatipinza musango and it was going to be a very very nice thing, but anyway but still chakabuda chakadero box ndaiona asi ndairamba nechemwoyo but ndanyepa because I just wanted kuti zvingoflowa. All right, kusaka takuenda kusaidi kwangu manje inini like chirangu munoziva vanhu vechirume tofunga tinongori nekatendensi kekuva at ease. Saka pese pandaitiunzai kamanhingiri nenyu maquestions enyu chichi muchingoti tirikugadzira hataingoti ndizvozvo. Saka what was happening now, ma-answers nemaquestions enyu nema-answers enyu zvese zvauya pafoni apa yeti foni iyoyi ndoyambira kusenzesa kuita chii kuzoita live. Saka ndaka and makazoaunza a bit late anditi maona. Saka now ndakuchitanga manje kufunga because it was going to be easy for me kuti ndinge ndine spreadsheet rema questions paside then spreadsheet rema answers. That was going to be easier for me kuti ndinongotasa question then ndotasa chi answer. But now because I'm using one device, I had to transfer my questions kuisa kufoni kwa mai Masawi. Ndobva ndazokumbira kumbi manje kuti iwo kumbi chitora ma-answers mamwe kuitira kuti because ndakatozombodikitirawo ndokusaka wandinzwa ndikiti zvakaoma zvakusi kutambo. Saka ndakazokumbira saka kumbi kubvuma kwaakaita he made my life very easy. Though zvangu pakunyora pachona manje mamwe akwewewe sharu ndakazoita ekutransfer ndikaita handwriting chaiyo mubhuku. Saka ukatarisa pane imwe question yandakazoita kakukakama so answer mini because ndakanga ndazoita ekunyora manje side waona, but otherwise on my side no, it was all cool. Hapana kana tumanhingiri netuma certificates twenyu zvenyu kwanga kwatongo kutotambawo zvangu kutongoti ndiwanawo zvekuita, but otherwise no, on my side it was cool. By the way zvakaitika manje ndakati ndoita sei inini, so behind me handiti kamuriona kumashuro ndakati namainfana ndoita sei nevanhu ava ndovabatsira sei. Saka ndine wardrobe yandakaburitsa mumba mevakomana yewhite ndobva ndaenda ku1 pound ndobva shera akutonga ari kufreezer. All right, kuna kwangu ndine ndisingachatsonzwa mushe, but you know what, rambai muchitaura taurai, ndanga ndisingachakunzwei. I think maybe mabundles angu akuti achipera. Taurai. Saka ndine white wardrobe yandakaburitsa outside yevana ndakanga watengerawo zvangu nyowani. Saka ndikati right ndakunobvisa chibhodhi the long side rachona rewardrobe iro ndikati ndoisa behind me kuitira kuti munhu wese aone kuti ndikuita zviri fair. Ndoita like a class teacher, ndonyora zvese number 1 ndichinyora pachingreen cheche white, ndotsvaga remove green marker ndopota ndichiita ndikati but zvinobva zvazokurisa kakumashuro. Ndadzokera ku1 pound kuya zvakare ndanotsvaga. Saka ndakaenda ndichida mabhodhi aya anosenzeswa nevana aya ekuti unogona kunyora worapa zvako woireza worapa. Ndakatenderera pano tofunga tine ma1 pound tofunga 3, ndakatenderera ndikazvishaya zvese. Saka ndakazomhanya manje kuna kumbi ndikati kumbi ashamwari. Kumbi akati manje mudara, ndikati aiwa unotongopinda kumbi, unotopinda hapana zvekuita ndibatsiro. Saka haana hake kurema kumbi, he is a nice guy. Akangoti ndokuitirai mudhara chichi ndobva atongopinda ndobva zvaita sei
ndobva zvatongoita makeke. I just hope kuti everyone enjoyed the show yesterday. Yes. Vakaenjoy ava. Thank you nekufamba muchikwidza muchienda kuma1 pound shop zvinofathers mamboiti. Koko pamadziro kaplazi chero regedza ndikutaurire. Shamers, all of the shamers, from the way I see it, starting from me, Madam Wangu, and all the rest of our vachuya every day. I want to be honest with you. These guys vane love chaiyo. Kwete yekuti tinoda kungotaga but love chaiyo inobva paspechi pemoyo. We just want you kuti brand rako rite, try to brand rako rite a big name chaiyo. Try to brand rako rinyatsoita chairo. Saka we will fight with you until you get to the level where tinozotseta kuti aiwa chienda wega manje brand writer rakura bati. So you don't have to think much. Isusu tiri kufighta newe. Try brand writers riite musha. Saka admire ukaona tauya zviya netumwe tumastyle kwatinenge tichiita usazotrust so please uchiverenga mamessage edu WhatsApp. Unenge uchitotikanda mugomba. Makaiswa heartbreak. Because even today ndanyatsozvibvunza ndikati but we admire say asina kuningirira. But manje the answer yawazopa I didn't feel kuti ndo mafungira ako aurita yawo. Ndakatombofunga ndikati kasi kuti arikutaura chokwadi here kuti, and remember wakazononoka kuuya kaiwewe. Saka ndatoti kuna mai mhofu aiwa tofunga admire anonoka kumuka. Ndikatotaura mai mhofu ndikati tofunga kana kuuya panhingiri pachema TV awe asina kugeza angomuka nekuuya pachema TV. Because I couldn't believe it kuti wamisa mhingirini chat yangu sei. But I know it's all cool. Zvakangoendeka zvakanaka. We enjoyed the day. Ndakatomuka on time but kuzomhanya kunoseta up pandaitira live pacho ne plus ndaizwa kuti titonhorei ndobva ndazombomhanya unogadzira tea. That's why ndakazononoka kudya. But ndanda kutonzwa Shero pakatotanga kutostreama ndaitoteerera. Just that ndandisingakwanisi kupinda mubox ndisati ndapedza kuunganidza zvandaita. Shero akuda kundisimudza kuti hanzi wakapfeka shoti. Naimi kuti masa ndini ndakadiriri havasekera vatete vake vanogara panekiti nayo maibhule ndo vakati zimuka ude kundikuriragotobunistetera chando ndisadaisatoda kusimudzwa zvachose wezidatoti blue yangu kumusoro covered ndonzwa vanoti adzisimuka kasi manje zvatakuita manje chiranduka. This woman ndichongomuona pashema TV apapa. She's a lovely woman. Amen. As at the same time, she seems like someone who is a bit complicated. She is. Yeah, Saka, when you are playing your cards, play them wisely. Because pamune muchifunga kuti makachenjera mimi chenjera kuti muchazorasirwa dzese. Saka point yekutangisisa yandinoda kuti mubva manyatsobata pamuchati maakuenda kuZimbabwe muchinogara mundege kuti maakuenda kuZimbabwe. First point yandinoda kuti mubate ndeyekuda izvi. Musi wemujeto kana muri kuti mimi muri kusangana wherever kwamuri kusangana kana kuti muri muri kunomutora mukati 12 o'clock, please be there 5 minutes before 12 or 10 minutes before 12. Kwete kuti akumirire uye akafita kuti wanonoka ndakuchinja mind. Ndakuta
zvekubiswa here ndikatosora ndakamiswa pasi pemuzeze I cannot. Kusaka hii advice iri good. Ini patime ndodzibata man. Handiti ka. But mozwa here chibudi mesa bebe mozwa kuti sei uyu ndakakasira kukabira nekuti maansa angu aya ndakagadzira kama ndandangoona kuti time yangu yeke ndosaka ndati ndikaida kuti ndizotaura zveposta muripo po zvakaita zvekuti ndakatanga kufunga kuti inini zviro zvakati ndisatokwanisa kuti sei kurekodha nekuisa clip because I make sure that every day I record 1 or 2 clips even ndine live yakaita sei I make sure kuti ndorekodha. Saka because of that pandakatofunga kuti ndikatanga kunyora manozi nditsvaga kuti nyaya dzacho handingareva nhema hazvibudi ndo ndati ngandisiyana nazvo zvatoitika nothing I can change. Ndati alright ko uyu pandakaisa pastatus nditi kana pane munhu anogona kuti sei kugadzira maposta because wandomboshanda naye angasidera mafoni akatozodavira akati handiri kushuti saka chiinda handisipo ndikati fine but vanhu 2 vakaofa 1 akati vatari ndozokupa kumafasi that's very late azviite ndobva mumwe wacho nati ora ndida kugadzirwa rakauya racho inini personally ranga rakanditsaka tikatiki ndakatisatomboona mafesi acho ari papi ndikati no ndokuvira richinjwe rakatozochinjwa bva ndazopiwa ratinaro iri titori palive ndondati saka ndiita sei ndangoita rengobatanidzira ndangoona kukanika mabackground ndichichinja nechimwe chisoftware so handizvigoni hangu department iro handizvigoni ndati but manje I don't feel comfortable kuti ndonoisa baba namai Masawi paposta rakaita sera ndinongoita zvinge zvematakanaka ndobva ndafila kunge it's a sign of disrespect. Saka let me do a proper poster ndova respect neposta chairo ndakatambura zvangu nezuro ndosaka ndakatoisa link 2 hours before. Zvaunosungura kuziva manje starting from today I'm coming to this channel with an open heart. Chandingatotya inini ndechekuti ndingatotya kukutsikirai madomasi but ukationa ndatotsika madomasi ziva kuti ndatsika madomasi ndichitoedza kutsvaka chakanaka out of what I'm trying to do because kusaka kwandiri be open. Kana ukanzwa adimai akakutuka kuseruko achikutuka kana uchiona kuti Amasawi vangagona kundigadzirira admire feel free. Ndiri kutoda kutoti zvinhu zvitoendeka chaizvo kwete zvekutamba zvatiri kuita zviya toda kutoti zvitoendeka. Wakurumbidza kuseka kandi ndiri kureva kuti ndoda kuti zvitoendeka pashema TV yako channel yako ameno pfungwa dzenyu kwadzamhanya. No. It's all. Saka on my side, I know always feel free. Usambo zvidzvanyirira zvako pakufunga about me. Ndiri munhu ari honest, ndiri munhu ari open. Iyi channel iyi yakatondiunzirawo hama dzipadhuze because kuno saka just know kuti ndiri hama dzangu. Handisida kuenda into detail but channel iyo yakatondiunzira hama. Saka I'll try my best kuti ndiite kuti zvinhu zvese zvifambe mune zvakanaka. Right, ndoenda papoint yakumbi. We are just talking in general anditi. No, before mataura point mira ndimbokubatai muromo 1 second. Handisi kuda kuadresa yeye. Ndida kuda kuadresa Chit pama-answers zvakaitika zvekuti angu inini ndairesa this time but ndazongogadzira chiposta changu chandakagadzira kuti ndiite chisoftware izvo zvakanditorera time apa ndakasina kurya the whole day vatanga kuti kana ndingamboiti ndigozoziya ndotoziya kapamberi pevanhu vototanzi wakafane zhara ari palivestream kana ndobva ndatanga kubika apa ndakamudemba kanyasa kuti dai zvinesa aripuka ndiri kuita izvi zvinesa chindibatsira kubika ndiite sei apa ndakungotanga kuita madhizinyengo ndakati alright ngandiise zvihembe zvekuzopfeka apo ndiite so chikafu chacho chakatombotsva apa ndizama kuda kuti rege ndiite sei ndizama kugadzira chilingi ndobva ndangoti kana chauya ndakugadzira any link ndongoisa ichocho ndosheya ndozvakutoitika apo ndodaisa maanswers uko adimai ari kuti asati apedza maquestions now pfungwa dzangu ndakuresa against time nepfungwa dzangu manje reseke ndiite sei ndafonera nyasha akabva andifonera aiva paconference kuona nakumba chironga zvinhu zvavo zvebirthday izvi zvavari kuronga saka ndati you know what bandideyira foni yebreakfast ameutoda kuti ane zvichi saka ini ndasida kutozvifunga ndikati asi kuti nyasha was part of this ndakuzvifunga kuti nyasha was part of this but ndatoti
guys takati ndidero manje kuti ndikati guys you know what ndikumhanya netime ndibatsiriwo because nyasha ndoziva kuti anoziva most of the things zvangu nditanga kuverenga question 1 ondipa maanza ndichingotaipa because hasina time so pane iyoyo futi it's funny though because uyu akandichinjira answer but ndakati kuna Nyasha who is close to me Nyasha ndobva ati your mother Kumbi ndobva ati your mother ndikati why do you say your mother because you're always talking about your mom ndo zvavakandiita handiti yesu muri kukwenyana chii ipapo musanoongwangwa kuvava kana nimi kutadza kukwenyana tese totadza kukwenyana naye inga uine jerasi unenge uine jerasi wokuti nevanodanana naiwe nditori naro shoshonika zvinoda ruoko rwangodenga ushuta kuchichiri kunokorwa saka manje zvakabva zvaitika vaindibatsiraita sei kugadzira mhanza saka pane yandaikaseka yekuti iyoyo yekuti mother but I think I'm close to my father. That's what I think. That's what I've been thinking all this time kuti inini ndiri close to my father. No, we're close to your mom. But it's because you don't drink as one and hours they get a sheep. But I think when you close the hand, no, your mother. That's what happened. The real answer was my father. But that's what happened, you guys. That's the truth. That's what happened. No, but at the end of the day, the whole thing was just good. Probably pandakangokanga unoza indazoswera ndichifungawo futi inini. I could have done, but I'm sure chirambi makandipa that leeway yekuti amasauka mukagona munogona ndikuvhunza chi any questions. Nhasi ndaswera ndichibhuya kana kuti akomana dai vanhu vandakambovarova nemibvunzo miviri chete kana kuti mitatu yekuti vainyatsonzwa bhata pamberi pevanhu. But Vunzai right now. Kandai. Iwe. Yakusaka no. Those are the zvirungoripo we enjoyed it kusaka aiwa. Zvainakidza ndainoseka tachitoseka masaka maanza angu ndakatobatsirwa because ndanga ndisina time ndaibatsirwa kumataura neimwe yavakanditi yandakaseka vese vakakanzi chero akakubata uchita sei because atakuzotoseka takumazipita iyi wrong answer chero akakubata waita sei partner yakakubata waita cheating sikavani kuadmire patanda kumvunza ati obvious iyoyo ndowanze chaichayo then iyoyona uyu before vanguva nditi futi pane kutwara munhu pane kutwara ndikati it's fun because ndakamboita sei ndakambozviitirwa I didn't confront anyone I just walked away munhu akandibvunza kuti sei usina kundipopotera sei wakadai wakapusa wakadii but I didn't say anything. That's what I did. So that's ndakakonfisa vanhu I think vanhu vazhinji kuna mai masawi tiri mukomana nemusikana zvakamboitika izvozvo hazviitike zvokuti munhu unofamba ndichazokutaurira rimwe gore ndakaitwa nyowani ndikutaurire ndakaitwa inonzi nyowani yekuti haudi futi saka kuna mai masawa hakuitwe izvozvo mangwana chimbouyei mumbotikandira chibregedia 1 sure aiwa mangwana tombopawo vamwe chance hatidi kuti zvizopedzisira zvaakuita kunge nicheuye rini oraiti but zvakakuseka kuchanzwa nyaya yacho unoziva une munhu womurume unenge uchizviita gai but wakaipa ndakaitwa nyowani unozaka masawa kumuda musodzi ndekuseka ndofunga madi kumbotenda kamera tivaone vachibuda musodzi ndekuseka ndakaitwa nyowani yekuti unoziva kuti ufambe masteps kubva panzvimbo ipapo apo vanhu vakatarisana vanhu vasikana vaviri vakatarisana and ndaitwa nyowani from nowhere ndisingazvifungire but tichazoitaura zvedu rimwe gore maybe next week ndinokutsvagirei pamuri free next week mukambozorora zvenyu this week ndinoichua nekuti mastori toridzwa nguva vanhu vachipinda next week you have to come back matotisiya tohanging tatohangaka
Haiwa tinouya kana haiwa tinouya chandiri ngoda ndechekuti timbongopawo vamwe vanhu vomukana ndafunga musiwo yoga garisa suspense muofu matotikuwadza apa panofana kutorwadza nesuspense enda paunoona kuti handiti kuona kacoolness kandinako aka ndo kandakangokurawo ndinako kacoolness kachona ikako but kanenge wakambonzwa kanonzi hanzi munzwa mundove kudii something like that. Ndiani uya kutaura no kwatiri manje iyo haibudi manje because kaisi chagara in this green marriage kakumana 23 years tote job kusaka most of the mukaresha kuanza apa vativi. Right, so what we will do, zvatinogona kuita handitika tinoita 2 segments. Tongoti kana kuti first 20 minutes ndongokupapurirai zvandakaitwa ndabatwa ndine umwe munhu akanga andipenyerawo. Then shemarienzi tovati tipe ini manje yangu inini manje zvandinoita manje ndinoisa to the floor. Ndoti whoever wants to ask questions bvunzai handiti kusaka tikunga maybe toita zvakadari uyei mangwana kana mamasawu. Haiwa not tomorrow ndanyanya kuuya panapa vanhu Saturday. How about yes, haiwa kumberi kweso kana ndiri ngori free chete ndokutaura kuti ndiri free here kana because most of the time. Oh my God. Andofunga musiwo takapita kuputika. Jesus Christ. Inzwa vanhu vaiva manje vavakutendeka. Inzwa vanhu vaiva vavakuenda manje kumujeto. Apo manje pamakutaura pemujeto apo manje. Pamaakuda kuenda pamujeto apo. Regenza ndibva ndataurira comment section kumujeto kwavaakuda kuenda. Kwaipoko vazhinji vanononetsana nemadzibaba nevarume vavo kudzimba. Ngatiimire iyoyo kana yenyu iyo munogona kuzopedzera mamira mujeto wenyu wamuda kuenda uko saka ngatingweta izveiyi yatakabatwa. I promise you. Vanononetsana nevarume kuti akomana uku ndo kunonzi iyi ndo inonzi love yatakaona. Even tichigona kukunyepera kuti kudanana sei. Toda kudzidza kani ibva ipo mai Masawi, are you coming to rescue us? Mai Masawi, where is it? Shero mira Shero uda kudzidzei kasi wana someone already. No, ndokuna kusoma flowers. I think that day ndinofanira kuchiteka muchiita kuti amene muchiita sei muchiti flowers. Sure chayo but no, let's think about it. Yes, think about it. Kana uri kudiwa nemashemari because inini chinhu chiri important kwandiri ndechekuti mashemarians kasi it will be on a condition, on one condition. Yes. Every Shemarian anotaurira shamwari yake kuti ite subscribe to Shema TV. Yes, they should. Handiti waona manje. And ndinenge ndiri willing kuita. And kana vachida ivo ndo vanounza questions avo vachindibvunza vachiita sei. Pane zvandaona zvataurwa naLincoln. Kuda kutivhundusira. Handisi kuvhundutsa ba. Handisi kutovhundutsa. Ndofunga makafita kunopfeka tokusodo chisutu chaiyo. Manje inini zvandinoita manje ka. Inini kana taakuita zvemujeto wacho manje. Handizoda zvekuonekwa chipisi chinechi chebhodhi yangu kuonekwa pisi. Ndinenge ndakutoti chitoniona inini ndese manje. Zvandiri. Munenge makachena. Saka tinotaura right chiri
tofunga inini haiwa no, that was much about yesterday. Kusaka unogona kundidonhedzawo womboisawo mashemarians vambouyawo vachimbokomentawo kuti how did they see kana kuti vangokomenta on anything aniti. Hamusi kuda kutaura navo. Unogona 2 hours dzekurara ndisandaenda kubasa. Aiwa, iwe admire, yes, you can go hako. Admire chimbobuda hako uende, yes, but vamasawo chimbomira 1 second. Yeah, admire kana akabuda hake, no problem. Ndosara ndichikubatsira because yes, admire. Ndisandaenda ndoti makorokoto timu yenyu yakazounzawo smile. Mshuwa chero mai Masawi kune peace kumba ikoko. Anditi ndiuri kutanga. Amudi kukorokotedzwa sei? Hondo dzandinokubvirira iwo kasi ana maibhila havakutaurira kuti Masawi anorwa hondo dzako. Ndisanchikorokotedza izvi. Alright, thank you. Vanhu vakawina. Manje vapinda. Chero mopela ndeipi. Gulezi ndisandabuda. Gulezi sorry ma-Edward ndakurwa pasi. Aiwa mutombomira 2 minutes adziwo dzinyemba. No, wait. Nigiriri sister manjenjenje uyo admire kuenda kubasa saka mei timudrope tozotamba naye next week anditi. Tinozwana nguva yakutanda. Aiwa rovai pasi chirandu. Look at me, usoterese manjenjenje na Masawi. Look at me. Oh. Chipo. Veronica, ita serious shamwari. No, it's directed to the other side. It's like this. Yes. Muda kutoda kutotiekera ndiro kubloga iva Masawi. Muri kuda kutotiita competition pana. Kwandiri inini ndakutaura kare kuti feel free kuita zvese zvaunoda as long as it makes you happy and the Shemarians happy. I'm up for it. Makuda kusa. Aiwa, muda kundisira against vanhu. You don't want to. Muda kundisira chibwege kuti vanhu vaite. Mofela. Makadiko. Mofela zviri sei? Tiri vapenyu, wakadi upenyu. Aiwa tiri right, sindandashongopinda mubhokisi. Shuwa riri kuramba rakangodzvanyirirwa naMasawi. Bhokisi rakaramba rakangodzvanyirirwa. Kana ndaipinda pamalive but ndaipinda ndiri busy saka ndaitongoteerera kana kucomment section chaikwa zvanga zvakadzvanya. Aiwa Masawi vatatomirira mujeto tatova nemaquestions anoita iwo 5. Pazvangotaurika kandabva ndatoita angu 5 maquestions saka tatomirira. Munogona kutovhunza zvenyu papa mozonotsvaga kana aiwa hatisi nhasi. Hanzi chimwe nechimwe chine nguva yacho. Anditika. No. Aiwa imimi manjenjembe mangotaurira mashemarians ese kuti they need to feel free. Hanzi feel free radanukai dhadhamuka yakaonekwa nakumbi dhadhamuka. Ngavabvunze as long as tiripo kana vakada kuti tirare pano vachibvunza chete mibvunzo ngavabvunze. Hanziti kawani. Aiwa vatozvinzwa handimuri kuzvinzwa zvanzi zviri muzheve vari kuzvinzwa. Handiti aiwa tinotenda. Zvirimo but manjenjenje mamarova muri sei? Ndiri right ndeipi yako Shema? Ndiri bhuwa mine mimi. Aiwa nditori right ini. Ndionga uri paquiz pako apa. Ndatiripo. Zakwana. Hanzi zvakwana right. Wakafitwa nekakadhigani kako zvekuti kakadhigani kako kakanaka kana kanhasi aka. Maita basa. But ndatonzwa kuti Masawi musana wanya usikurwadza here nekugara because zviro makarova makangenga nhasi futi musikurwadziwa. Kana.
pamunomboitira malife hapasiripo makachinja kai munomboita makagara panenge pakauchu nge pamubhedha nge pai paibe mubhedha akakusaka unoziva sometimes zvimwe zvinhu zvinodawo respect unoziva right. I had to change position ndisaipapapa kana takuita mudheto nekuti ichi chiremerera chamuri kutipawo kati tinenge takunyatsoitawo zvinhu zvine chiremererawo tochinjawo position again. ndakatirongeke bhichana. Yes, very true. Because even picture ramakatipa muna sisters Temberika ndokureva nhema ndofunga mukaita kufunction munoita kuti aiwa we are going kufunction. But that picture maitiro wakaita no munhu wese anongondiziva namamasawo. That was lovely. Thank you very much. Wow, thank you so much. Handiti mudheto uri kuuya iro zvino manje chaakuzonetsa manje ndechekudaiwo so vamwe vakaita mudheto ndobva vataurirana kuti tinoda kuzoenda kuVictoria Falls kuita sei. Kana ininiwo wangu futi mudheto futi ndinoda kuzoendawo kuVictoria Falls because I have never been there but mashemarians ese manje zvandine ndakutokukumbirai kungoti todaendawo kuVictoria Falls. Aiwa munenge makutondikumbirirawo kuna mai Masau kuti vanosungirwa kugumawo kuendawo kupi kuZimbabwe at that particular time yatinenge tachuza because mai Masau vandangu vakazvarirwa muno handizive kuti chii kumusha mukadzi vakunakirwa kane mapopoma eRiver Thames. Mukadzi wandinetsa kumusha haachada saka munotondibatsirawo mashemarians. Ipapo eda hatichakwanisi kuzotaura. Kasi nemiwo hatiziwo nokuda asi kuti hatikwanisi hedu kuzi imi ndisiye zvangu moda kuvata panze. Moda kuvata panze munokandwa zvibhregedhiya mafuta hadhurika kwamuri ikoko munodirwa mafuta. ngatichizisiya ipapo yakwana. Manje rega ndiende Lady Gwagwa vari mukiu. Handiti hairibo later then. Okay, mupela. Bye Shamarians. And tinoziva ndimwaridzire chinhu. I think Lady Gwagwa ndo last caller vedu tokurumidza kupedzawo nhasi handiti. Lady Gwagwa, Lady Gwagwa vari kuzviona. Lady Gwagwa tarirai kuno. Lady Gwagwa. Lady Gwagwa ndozviona kuTV. Zviri sei? Hello. Zviri sei? Zviri fine. Ndandiri kungocheka kuti position yangu iri correct because kubva that day mwana uya mhenu takaita foni yangu saka handisi kutozviona apa ndotanga ndacheka masetting paTV kuti ndiri kubuda zvakanaka. Vamasawi, you know what? You are our superstar, our hero. I received. My Masawi, you are our role model. My Masawi, you know, tinokudai zvokuti ine ndindanyora vamasawi ndindanyora kuti couple dating. Handizivi hangu country yamuri kwatiri kunoku ndinotombotosigwa vana macouples achinda kunonzi date night. Ini pavana musandicheme zvenyu handisina mwana ari kuda ndingirina attention yakanyanya kusaka ndakatozviliberata kudhara. Kudzai kuti yema couples is the in thing. You redate you rejuvenate your relationship on a date because
madate nights kunoka mukadzi anenge anyatsotsvaka hembe yake sezvatoita zvepamuchato imusingaiziye imatsvaka chichichi ye unodropwa nefred yake imudropwa nefred yako. It's so nice madate dinners, you know, they are so nice. Saka tiri kuti tichiona kuti ndimi kapu yedu yepashema panapa kuti vachirandu nasisi Shema vadzidze kuzopindawo mudzimba kuona zvinoitwa sei. Ndoona pamongobatanaka Sharon ndo panoona maLovington ipapo. So chirandu mukadzi uya anoda TLC, tender loving care. Sharo anoda tender loving care. Sharo ari fragile. So ndofunga anoda love imwe yeyayane. Vana Masawi love yenyu ndiye chirungu kai kuvanhu vatema inenge ishingawanikwe. Saka toda kuti munyatsoiti bhava Masawi tidzidzisireiwo vana, tidzidzisireiwo macouples kuti zvinhu zviendeke zvataitaura kuti we want this Shema TV to be educational. Ona zvikanyatsoita date iroro vaMasawi kana mai Masawi toda unyatsoona ndokuti tinyatsoona mama red amai Masawi perfume chichi. So yeah, Baba Masawi, think about it, then take your time. Most of communication na host wedu Shema. About yesterday was epic. We were like getting a bit tired. My questions, they were scattered, but we watched to the end. We watched to the end. That was really nice. I encourage, admire, well done. I encourage Sharon, well done, because you don't live together, you are not in a relationship. My answer my questions from like abstract because they are Muzvani, but you did very well. Thank you so much. You did very well. You kept us going. Don't tennis or something. We were glued to our televisions. In the Chona big screen. So it was one that can mute a big screen. So it's like amazing. This is amazing. Zinogoto Shamisa, Zinogoto Nasiza. Yes. Thank you so much, Shema, for this other new thing. Thank you so much. Lady Gwagwa. Toda kutaura ku families dzenyu vakateerera the Mazani families. We were watching mu comment section. Indakazombotitebwa zvandakaita in international call saka ndakanisikwanisi kutaipa, but I was listening. Mozoti ukawana support yefamily ndo zvinoita kuti vamwe abiye vedu vechirungu ava vasvike pavakasvika. Ukateerera history yana Oprah, history yanani nana Denzel Washington nanani isupport yemaparents. So support susu ma-outsiders, which we call now like an inner family. At least biological family, but we are now your inner family. But biological family ain't better, very close like that. If you support, will go very far. Now I'm going to take Lady Gwagwa musati maenda. Inini I'm always willing kudzidzisa vana vakaita sana Sharon na admire, but I do these things on one condition. Shero kana achinga auya kana ada kudzidziswa kana achinga achiuya pana papa zvaLincoln ngamba asvipira pasi zvaLincoln handisina kunzwa zvaLincoln. Masawi ndoda kukutendai zvikuru neshoko renyu iroro. Charo zvirikabva kunona MC webridal shower yako. Hakuna murume chero ari majokes anoda kuhwa masari
murume chevari majoka. No. Mai Masawi, ndakatokunyorai pasi. Mai Masawi, ndakakulainai up pabridal shower yeshero. You are one of the speakers. Muri one of the speakers. Ini nangu ndakatozvipa MC hapana achandibvisa. Mamwe ma-MC ekuZimbabwe aiwa Shema ndewedu kuno vanozopindawo papi. Isu nana mazenzo nana students toripo takapfeka mazifasineta Oh my God, guys. Thank you very much. Thank you, Tirotenda. Manje handikuona zvaari kuita because handisi kutaura ndechinakidzwa kana Shema achisvoderera achisvoda achizvivhara kumeso achizvidii nemadhredhi ndikati this is not anymore. Hakuna acting yakadaro. Aiwa tinoita regedza tione tifambe navo kuti tinosvitsana papi. Why bringing me this is a brigadier? That's not fair, guys. You just broke my heart. Panapa vana gogo varipiko please ndavasuwa. Handikuziva ini. Handizivi vakambopinda pauyu. Vakambopinda panonzi pachigogo. Gogo vatsvuku Gogo vatsvuku vanogara vanouya. Gogo vatsvuku vagara vanomboya. Mbuyatawana kana murimo mucomment section imbopotewo muchibaya link apa. Izvi zvakatopira kare gogo mbuyatawana uyei. Mbuyatawana. Zvatinoitaka vakanga varipo kare ka they are our inspiration ndo vataiona tichifarira saka musadisappear. Keep on coming back. Ndizvozvo nekuti ndo vakatanga program ndo varidze program tinoteera mumashure. Yes. Mbuyatawana vakamboti ende but vanodzoka zvavo soon. I know for sure vachadzoka zvavo. I think vari kudzoka zvavo. Saka let's just give a time. Vari kuuya vakambopinda zvavo but vanenge vachiona Mbuyatawana. Aiwa thanks kana vari ngori right. Iri boha tosangana next Sunday kune makuwerere. Oh yes, ava MC but what I see mati handichatambi na Lincoln. Why not bringing Lincoln zvangu pauyu yake? Boss Lincoln anofana kuwa na row. Lincoln anotenga ma rows. Inzwa Shema. Lincoln ipinda box please. Hapana arikuramba hapana. Dropiwe. Ikana kuna munhu ada kupinda Shema. You can drop me, someone else opinda as well. Shema. Inzwa kaze apinda. Kaze. Vaya kundijuma. Hi, murisei budi Masawi. Zviri sei? Ndiri Lady Gwagwa, how are you? Oh, ndichiripo. Nyasha. Nyasha, next week get ready. Ndakagadzirira beti kumbi chibrigadier. Zvibrigadier, right? Manje zvibrigadier zvakawanda manje. Pabhedhe refuva pane zvibrigadier zvakawanda. Ndoda kuimba Shema. Ndini ndichange ndichiimba instead yekumbi kuti aimbeka. I'm going to sing. Oh, really? Nditauri zvakawanda. Ndosaka nhasi ndangoda kuita simbu kuitira kuti pandodzoka nechibrigadier neSunday ndinge ndakati pa. Inini ndatopindira panapa mudheto wababa namai Masawi ndo wandapindira panapa kuti I'm actually ready for that one. Ndakatomboda kuzvisajesta kumashure ndikati aiwa rega ndinyarare. I have my
own questions andakatomira nditori ne10 wakazvitaura mibvunzo yangu wakazvitaura ndakazvitaura yeah I actually ndakatozviudza Shero ndikati Shero why can't you put baba namai Masawi vaite muteto tinyatsoona kapo background instead yekuti vanhu vanenge vari kupi vari kure nekure but ndakangozvitaura just in passing pandangozvinzwa chete ndangozvinzwa ndiri comment section ndikati ndakutonokwira kubhokisi handingopindi mubhokisi zvekumhanya kaini asi ndati ndakutonopinda mubhokisi Shero yadropa Shero chinda unovata nyasha chinda unovata Shero Kini dropa Lincoln ambotaura uyu musaende chimbomirai unoziva neni naLincoln ationane wounza Lincoln uda kuedza kuita sei ndiri kusapota ndakandisapota naswenda kazi totora kuseri ndofanira kukuponyera zviwa ndotora nekusera dika iripo mazviwa kazi mukufanira kuti mujete yasa bye good night guys good night alright ndibvise kazi maswera sei Masawi taswera sei kumndaraunda zviri sei ndaswera baba vari sei vamwe amabhule vabva vauya kuti hama akundiitira imini kama akundirwiga panapa manje imini amunambori makatiiedzikakwa Lincoln uyakhuluma yini i-accent yako as if yukhuluma yes ngiyakhuluma kakhulu yeah ngazwa nge-accent yakho phela mina ngiyakriza ngakhulela eGweru so laliphakathi khona pana yikho ku-right likwazi kwangapha lokwangapha mina ngikhulile eHighfields wakhulela eHighfields mina ngakhulela eMkhobagweru hayi mina ngakhulela eBulawayo kobulawa kontusi ziyathunywa my chance guys mina my blame ndida kutaura udivili mina ekhulile engena ngepakati emfakosi loko budiriro 1 and ngena nephakathi eGlenview 3 Glenview wena wakhulela eGlenview wena yes wakhulela eGlenview but ngena nephakathi budiriro and Gittans kwakuhleke lokho okay right kuluma the normal language so that everybody can hear us now andika yes speak Bible ndambovhunza weni naimebvule mona zvakanaka nekuti hanzi ndisatamba naLincoln ndine song yangu yandakakompoza ka izvizvi ndandoda kutoimba saka ndakutotya kuti ndikaimba mudhete uyo ndinounyimwa geizi zvazvatomuropa mangu geizi so what am I gonna do now iri kuita eko kwandiri kuno mukundinzwa here gaizi munhu wese ari kuita kungafuriza kusaidi kwangu kungonzwa Lady Gaga vachitaura mukundinzwa pamwe bhokisi rawandirwa chidropa inini pamwe bhokisi rawandirwa aiwa muruda kutiza noise siye mapindiro musaenda vaMasawi Masawi nhasi ndauya ndichisapota timu makunitiza alright ndiri pano exactly amaibhule makadini tinofara vaMasawi makadini tiripo asika ndakafungawo kuti muchakumbirawo nhamba dzangu kana kuna adzimaya kuti ndosandatopindira izvozvo chitendai ndakateerera tendai nekuti basa randiri kubata apa rakaoma tendai ndakamira pano tinotenda vaMasawi nebasa ramuri kubata mofu yemukono seke mutema mofu tinotenda shava ndizvo seke mutema
Mugare kure nemoto. Aiwa tinotenda vamasawi vetu. Oh, ava tivada kupinda wava. Yeah, ava ndigogo futi vamwe vari kokoko ku +44 mina ndi Shema chindikanedza ndiri kusarira kumashure. Oh no. All right. All right. Lady Gwagwa. Night, Lady Gwagwa. Okay, you can join me. All right. That's my play. All right. But imimi wamasa uchipedzera naina Lincoln. Maybe good night and now, right? Should I also? Right. What were you saying? Wait a minute. Linjani ugogo? Ngapila unjani wena? Uyaphila, usivukile. Bakwenzani Lincoln? Hey. Wethusela ikhona mfana. Bangethusela gogo, yazi. Wabe wazonisiza mangwenya omuhle. Shero. Mangwenya, ndini mangwenya. Unjani Shero? Unjani gogo? Ngiyaphila masa unjani? Mina ngiyaphila soso, mina soso. Umfana wami uyalithreaten antsho. Yeah. But ngiyamgwaza manje. Hayi ukugwaza. Ngeke ngiyabalela. Yena uzawuthanga ngenduku. Yamfaka induku. Yeah. Everything is good, Auntie. Jiri say gogo. I was really right. I watched the show the other night. Was it last night? Yeah. When they were doing the question and answer thing. It was very nice. Tinotenda kana zvakafamba tinotenda chaizvo. Zvakafamba. It's lovely entertainment. Sure. We're all having a good time. Thank you very much. We really appreciate for the. Doda ukutwa indo kana inshoni twa ini yeshona linkoni. Okunyamazana kunotwa inshoni. Twa ini yeshona. Msaza mucabanga. So kakuita kuti usaite kunyara. Unonyara stere. Kanobaya so, kanonzifiko. Ngekuti kakaona vanhu kanohwanda kubudisa. Kanohwanda so, kanohwanda. What do they call? No, it's more like a tortoise, like. But iko kanobudisa zinzobaya. Kwedu kanonzi nishoni. Ameno muchishona kuti kanoni. Ukaona munhu kanonyara kanobva kahwanda kuhwanda sa. Kobudisa zvinhu zvinobaya so. Ndakaziva kanoti kana kakuda kubatwa nemhuka nedzimwe mhuka komba kadzibaya. Vakabudisa he. Kanonyara zvekutachero kanobva katora madreds okovhara madzi. But makanotise chigogo, makanotise. Kana Lincoln ari in the box haanyari one. Naye. Lincoln uchango kuncane mfana, kuthiwa ngeshona ukuthi uchango kuncane. Toruma tichifuridzira so, toruma tichifuridzira. Uchango kuncane. Lincoln mncane Masa usathe ningi uyu admire mkwasha wangu. Ana Lincoln vanongovhundutsira so kuti angware atangamuke. Asa relax. Kana mchida kuona, look at it this way. On the previous shows, whenever he comes in, you'll be like, yeah? But because yesterday, we took it to another level. Look at him now. Now he knows that he doesn't stand any chance at all. It's not like that, crazy. But you know what?
ini ndiri kuperekedza admire Victoria. For you guys, I have composed a song for Lincoln, but how am I gonna survive? You need to survive on a song. You put but I can sing that song, right? That is you Sing. Right. Let's hear. Gogo said, Amasa Mudeto is on. Gogo said that she can sing the song, right? I'm interested. Geto is what you did do Dara, Sisina reverse. Melancholy, my everything. Melancholy. Was that? Muzaziso ramapurisa vamasai ndagumaurona chiri kuenda kuchechi paipa unenge wakuita noise muchechi momuzi vaingo kudai so neziso vaizati patosvika kumba kune kwakaipa. No, what I was trying to figure out here, pane kuimbirwa songwi yerudo koita kungoimbirwa kwekunzi tira kushotesa someone. Saka that was what I was trying to figure out. Saka no, I've got my answer now. Wapedza here song yako Shero? Imba la konde. Ndinoseka njani. Otora curtain unowanda kuseri kwecurtain. Lincoln Hands, we are married. Aiwa, not yet married. So, are you engaged? No. All right. Don't you think what she's your sister or wife? Regeza ni bana ngocha uranya cho pana pa Lincoln. Lincoln. My master who was discussing about this yesterday. So he take on the issue and itika. And you are married to someone who doesn't understand in the bele or Shona. That's why we are pana politici. You are not married. Oh my God. I'm not married. And I know Zulu. Obviously, munanonzwa Zulu. But ndikagara nemunhu anonzwa Zulu otadza kukudzidza 1 2 3 hazviite. No, the point yavangoda kuchaya kutaura ndeyekuti somehow along the line una someone ukukasa hanzwe language dzatinotaura pamwe muChinese hameno ikoko. Chinese Lincoln. Yeah, that's the Chinese. Who is speaking Chinese? It wasn't. Yemachina iyi makuireta kuzi pane picture yangu yandakambo like pane pandakambo hang around nevanhu vechinese. Wakukakama mfana wangu manje muri kumuona. No, I married and is married. Okay, then Shiro, thank you guys. Thank you. Thank you very much. Bye. Bye. Siapila. Ulale kahle mangwenya. Ngiyabonga baba. Siyabonga kakhulu. Siyabonga Masango. Limkwazi uadmire, limtshela ukuthi gogo arikhuluma inhlamba. Arikuserika, arikumsupporta. Ngizamtshela mina.
Ngizamuchela mina. Ande vangu vachida kuti mudze admire kuti ndiri kumashure kwake ndiri kumusapota. How do I come out? Okay, I will remove you, Gogo. Thank you, Gogo. Thank Bye. you, my dear. Bye now. All right. I think that's the last one. You link or digital goodbye. Kuna masa with change. Vamasa muraramushe. Atite mafanizi iwayo. Atite mafanizi iwayo. Pano atite mafanizi. Lincoln. Bye. Ndosandati good night. Aiwa ndini kuti bye kwauri. Bye. Alright. Chero. Mashemarenze semuraramushe. No, I'm joking. No, Chero, no, I'm joking. Chero, Iribo, right? Koshero wabisa Lincoln say wewe. Aiwa, ndakuda kukata live. Ndanita umusana ngwa kupita. All right. Saka regeza mundichungu address a few things kuma Shemarians ese. Once again, we just want to appreciate them. Kuti tinotenda stereo. Rudo rwenyu rwakatikoshera. Support yenyu inoita kuti tirambe tichiita kunge nzenza panapa tisina kukwana kasi takatonyatsokuwana chaizvo. Asi because vakatikoshera. Kana mukatonditi vamasawi fambai nemusoro kuti zvinakidze. I will try it. And it looks like tinongotenda nerudo rwemashemarians ese. And to you, Cheryl, keep on going and don't look back. Thank you, my Tabasa. Good night. Everybody could because Sister Pemben. Sister Pemben. Cheryl. Good night. Night now. Thank you very much. Yeah. All right. Bye. All right. Thanks. Okay, guys. Neniwo David say Daguchinda, guys. Good night. Thank you very much. I think I'll probably come back next story time here. Kuti ndakazvikira mu toilet kumba kwa student kwatakanga taenda ku uyu. Kwanzi kuchi ndaida kuita saka ndikuita mangwana. Ndikudzoka next story time kuti ndakazvikira mu toilet taenda kuma home visit. Yemumba mune mawozi ndatukangana mama kandiudza kuti mawozi kuti achano anonzi chii asinganzwike noise here saka ndakanga magazi mopota muchizondiri mende womangwana ndikanga ndakanga kuti anonzi machii so ndiya ndikudzoka nayo